Nezuro nakuswera nezuro. Nhasi taapazuva rechitatu. Zvinoshamisa kuti tatofamba kudai. Asi pazuva rokutanga ndakataurirai pamusoro pokunamata, chikudzidzisai kuti zvii zvamungawana pamunenge muchinamata mumweya. Nezuro ndakataura nemi zvekare ndichitsanangura pamusoro pekubvutwa kwevatsvene. Pane zvakawanda zvatogona kutaura pamusoro pekubvutwa kwavatsvene, kuti kuna vamwe vanhu vasinganyatsinzwisisa mataurirwo kutaura kunoita Bhaibheri, havanzwisisi kuti mashoko aJesu, saka vanofunga kuti hakuna chinhu chinonzi kubvutwa kwavatsvene. Asi pane zviviri zviripo. Pane kubvutwa kwavatsvene kuuya kudzoka kwechipiri kwamuponesi Jesu. Zviviri zvakasiyana. Hongu, kubvutwa kwavatsvene, pakubvutwa kwavatsvene Jesu vanenge vachiuya kunyika, uye Bhaibheri rinotsanangura richiti kudzoka kwaJesu. Asi kubvutwa kwavatsvene kwakasiyana nokudzoka kechipiri kwaJesu, nokuti pakubvutwa kwavatsvene Jesu havasviki panyika pano, vanouya kuzotitora, asi vanotimirira vari mumhepo, kureva kuti vanenge vauya havo kuzotitora, asi havangosviki vachitsika pano panyika. Tinonosangana navo mudenga. Asi Bhaibheri parinotaura pamusoro pekudzoka kwaJesu kechipiri, nokuti vakambouya pavakazvarwa paya vakagara pano panyika, vachadzokazve kechipiri. Bhaibheri rinotaura pamusoro pokudzoka kwechipiri ikoko. Apa Jesu vanenge vakutouya zvekare panyika kuzogara. Saka kekutanga vachizvarirwa pano panyika, vakazvarirwa kuBheterehema, ndokubva vokura vari pano panyika, ndokubva vozoroverwa pamuchinjikwa, ndokubva vofa vakavigwa. Bhaibheri rinoti vakabva vadzika vakaenda kugomba romoto. Pazuva retatu ndokubva vomuka kubva kuvakafa, kabuda muhiro muguva. Mushure memazuva 40 neusiku 40 vachidzidzisa vadzidzi vavo zvinhu zveushe hwaMwari, vakabva vakwira vachienda kudenga. Iko zvino vagere kurudyi rwaMwari. Kwanzi ndopavachazodzoka panyika pano kuzotonga vapenyu navakafa. Saka kudzoka kechipiri kwavo vachibva kudenga vachiuya pano panyika, vachidzoka kechipiri kudaro, ndo kunotaurwa neBhaibheri kuchinzi kudzoka kwaJesu kechipiri. Asi kubvutwa kwavatsvene kunoitika Jesu vasati vadzoka kechipiri kuzogara pano panyika. Kubvutwa kwavatsvene kunoitika kwasara kuda makore angaita 9 okuti Jesu achizodzoka kuzogara pano panyika zvekare. Mushure mekubvutwa kwevatsvene, nyika inobva yanyangara zvachose, ichirwadza kugara. Chokutanga Bhaibheri rinotitaurira kuti Satani achapiwa mukana wokuti atonge nyika ino.
achange achishandisa muponesi wenhema kutonga nyika ino. Saka uchapa muponesi wenhema masimba ake ose. Muponesi wenhema ubva ashandisa masimba aya achitonga nyika ino. Saka muponesi wenhema uyu achange ari mutongi anenge ari pano panyika, achaita utsinye husingabviri panyika pose. Izvozvo zvine utsinye hwake ihwohwo huchirwadza chose, asi utsinye ihwohwo huchange huchikokazve hasha dzaMwari. Saka muponesi wenhema anenge ane utsinye, vanhu vachitambura noutsinye hwake. Asi vanhu ava vosatendeuka, voramba vachingowedzera utsinye hwavo. Vaya vanenge vachitevera muponesi wenhema vachiita utsinye husingabviri. Uye munhu wese achange achiramba kuteerera zvinotaurwa namuponesi wenhema, bhaibheri rinoti kwanzi achaurawa. Zvino bhaibheri rinotitaurira kuti vanhu vakawanda vachaurawa vanenge varamba kuteerera kana kugamuchira muponesi wenhema. Vanhu ivavo ndo vanenge vaurawa vachiurayirwa izvozvo ndo vachaenda kudenga. Panguva iyoyo hapana imwe nzira yekuenda kudenga kunze kwokutourawa, uchiurayirwa kusateerera muponesi wenhema. Ndozvinotaurwa nebhaibheri izvozvo. Saka kutambudzwa kuchaitwa nyika ino ikoko, ngaitiverenge tarire kuna Matiyo chitsauko cha 24. Nditange kuverenga pandima 14. Ndoda kuti munyatsoteerera. Kwanzi, uye shoko roruponeso iri roumambo richaparidzwa munyika yose souchapupu kumarudzi ose. Ipapo kuguma kuchasvika. Shoko roruponeso iri rinotaura pamusoro poumambo hwaMwari richaparidzwa munyika dzose seuchapupu. Hazvina kunzi munhu wose acharigamuchira, asi richaparidzwa souchapupu, kuti pasasara pano munhu anoti handamborinzwa. Rangarira izvozvo. Riri kuzoparidzwa souchapupu munyika dzose. Ndakakuudzai ndikati mugore rino 2025 tichapedzisa kuparidza ruponeso rwaJesu kunyika dzose. Tiri kupedzisa kuita izvi. Ndoda kuti munzwisise bhaibheri parinotaura richiti marudzi. Kune vanhu vasinganzwisisi mashoko anoshandiswa mubhaibheri. Shoko rokuti marudzi rinoturikirwa kubva kushoko rechigiriki rinoti ethnos. Shoko rokuti ethnos harirevi nyika dzine miganhidzi. Rinoshandiswa haro kutaura pamusoro penyika dzine miganhu idzodzo, asi ethnos rinotaura pamusoro pemarudzi evanhu, mapoka evanhu vanenge vane zvakafanana pavari. Vangava vanhu vanoita mabasa akafanana, saka ethnos kana inotaura pamusoro pemarudzi, mapoka evanhu
sezvatingaita mapoka emagweta, ngatogona kuti toda kuparidzira magweta kana kuti vana chiremba kana kuti vanotungamirira vanhu, ndo mapoka anenge ari kutaurwa kunzi uchaparidzira marudzi ose. Saka haritsingotaurwa pamusoro pedzinyika kuti Zimbabwe, Zambia, Mozambique, aiwa, nokuti vamwe vanoti inga nyika takadzibata dzese wani, takasvitsa ruponeso kwadziri. Hongu, takasvitsa ruponeso kunyika dzose, asi iko zvino taakusvika kumarudzi ose, kumapoka ose evanhu vanowanikwa pasi pano. Saka taakupinda mudzinyika idzi tichiparidza shoko roruponeso, asi mudzika imomomo tichinobata vadzidzi, tichinobata vaya vehumhare hwakasiyana-siyana nemapoka akasiyana-siyana evanhu. Tiri kutora kusvitsa ruponeso kwose kwose kumapoka ose evanhu, vapfumi, varombo nevanhu vane mibato yakasiyana-siyana. Tiri kusvitsa, hapana boka richati hatina kunzwa shoko iri. Saka iwe, kureva kuti iwe ndiwe mumiriri waMwari kuvanhu vaunosangana navo vose, ndiwe unosvitsa ruponeso kuvanhu vaya vose vaunosangana navo, nokuti munhu umwe nomumwe une boka revanhu vaanofambidzana nokudyidzana navo. Kuna vanhu vaunosangana navo iwe, kana uri mudzidzi, ngatimbodaro, vanhu vaunosangana navo urikudyidzana navo ndavapi? Unosangana nevamwe vadzidzi, unosangana nevadzidzisi, unosangana nevaya vanoshanda pazvikoro vasingadzidzisi zvavo. Vanhu vose ivavavo ndo vanhu vako vaunofanira kusvitsa ruponeso kwavari, kureva kuti uri ndo murudzi rwauri, ndo vanhu vorudzi rwako ivava vose ivavo. Saka ndirikutaridza kuti unosvitsa ruponeso sei kuvanhu. Saka unoti kwanzi shoko roruponeso rwoumambo hwaMwari richaparidzwa munyika yose seuchapupu kumarudzi ose, ipapo ndo pachazoguma nyika. Mugore rino tichazviita chete, tiri kupedzisa kuparidza ruponeso kumarudzi ose. Takatoona kuti zvinogoneka, tikatoona kuti zviri nyore, uye Mwari vakatishongedza kuti tigogona kuita zvinhu izvozvi. Hatina kukaruka tasvika pano patiri. Mwari vanga vari kutotisesedza kusvika patiri ipapa, vachivareva kuti tizoita basa irori. Ndima inotevera yacho ndoda kuti unyatsoteerera zvatiri kuverenga. Jesu ndo vari kutaura mashoko ose aya. Zvikanzi, saka pamunoona nyangadzi yokuparadza yakataurwa naDhanieri imire panzvimbo tsvene, anoverenga ngaanzwisise. Ipapo vari muJudhea ngavatizire kumakomo. Uyo ari padenga reimba yake ngaarege kuburuka kuti andotora chinhu chipi zvacho chiri mumba make. Ari mumunda ngaarege kudzokera kundotora nguo yake. Zvichaoma sei mazuva iwayo kuvakadzi vane mimba nevaya vanoyamwisa. Nyengetererai kuti kutiza kwenyu kurege kuitika panguva yechando kana nomusi wechisi chashe. Handidi hangu kupinda mune zvimwe zvese izvi takambotozvitaura, ndichazvidzokorora rimwe zuva, asi nguva iri kusanangurwa iyi ndo nguva inotaurwa neBhaibheri ichinzi nguva yokutambura kwaJakobho.
iyo ndiyo nguva iya muponesi wenhema paachabvisa muzinda wake kueurope achiuyisa kujerusarema. Haasi kungozouyisa muzinda wake kujerusarema chete, asi anozopinda muimba yaMwari, kureva kuti panguva iyoyo mujerusarema munenge maane imba yaMwari inenge yavakwa, nokuti iko zvino haiko, inenge yavakwa. Zvichaitika rini izvi? Zvichaitika makore 3 ane chidimbu tichipinda panotanga makore iwayo manomwe ekutambudzwa kwevatsvene. Isu tinenge tabva panyika pamakore iwayo. Saka pamakore teta pakati pemakore manomwe okutambudzwa kwenyika, zvino Jesu anovapa chitaridzo achiti mukaona nyangadzi yapinda muimba yaMwari, ndo pamuchaziva kuti izvi zvinhu zvakuitika. Nyangadzi iyoyo ndiyo muponesi wenhema. Kwai mukaona muponesi wenhema akupinda muimba yaMwari, kwanzi chitizai. Ukaona zvaitika izvozvo, chitizai, nokuti kwanzi vanhu vakawanda vachaurawa panguva iyoyo, ndosaka vachiti tizai. Ndima 21 chete, kwanzi nokuti ipapo pachava nenhamo huru isina kumbovapo kubva pakuvamba kwenyika kusvikira zvino, uye haizombovapozve. Mbofunga kuti iyi njodzi inenge yakakura zvakadii, ukanzwa Jesu achiyambira saizvozvi, kuti nyika ino haisati yakamboona njodzi yakaita sezvizvi. Njodzi ichavapo pamazuva iwayo. Kwai nyika ino ichaona nhamo yaisati yakamboona kubva pakuvambwa kwayo. Kwanzi kwai nhamo yakadai haisati yakambovapo kubva pakasikwa nyika. Kwete kuti kubva pakatanga vanhu kuva panyika, aiwa, kwai kubva pakasikwa nyika. Kureva kuti nyangwe nhamo yakatomboonekwa vanhu vasati vava panyika haisviki panhamo ichaonekwa, nokuti vanhu vasati vava pano panyika, Satani wakaunza nhamo yakawanda pano panyika ingataurika, asi kwai nhamo iyoyo haizombosviki pane ichazoonekwa pamakore iwayo okutambura kwaJesu, mushure mokunge vatsvene vabvutwa. Uye kwanzi mushure menhamo iyoyo nyika haizombotamburi zvekare, kureva kuti tiri kutaurirwa pamusoro penhamo yakashatisisa ichaitika kwamakore 3 nemwedzi 6 pano panyika. Zvino Jesu mundima 22 kwanzi dai mazuva iwayo asina kutapudzwa, hapana munhu airarama. Ndosaka mazuva iwayo akatotapudzwa. Jesu pavakanga vari kutaura zvinhu izvi, vanhu vanga vasingatozivi kuti nhamo yanga iri kuzoita kwamakore 3 nemwedzi 6. Ndosaka Jesu akavaudza, vakati vatarire mashoko aDhanieri, nokuti mashoko aDhanieri anotitaridza kuti Mwari vane pavanga vari kuzomira kushanda pakati pavaIsraeri, vomboenda kunoshanda navanhu vasiri vaIsraeri, vasiri vaJudha, vozodzoka kuvaJudha kwemakore okupedzisira 9. Saka
Dhanieri achitaura pamusoro pemakore aya anotaura semasvondo, asi aya masvondo emakore, kureva kuti svondo rine mazuva manomwe, asi svondo rokutaurwa nadhanieri iri isvondo remakore manomwe. Saka kurunzi Mwari vanozodzoka kwesvondo rimwe chete, asi riri svondo ramakore, vachidzoka kuzoshanda pakati pavaIsraeri, vachidzoka kubva kuvanhu vasiri vaJudha, taura zvinenge zviri kuitika pamakore manomwe iwayo. Saka Mwari vanomboita masvondo 60 vachishanda pakati pavaIsraeri. Masvondo iwaya anopera pakuroverwa kwaJesu pamuchinjikwa. Mushure mokunge Jesu vafa, varoverwa pamuchinjikwa, Mwari vanobva vofuratira vaIsraeri. Ndo paya patinoona Jesu pavakanga vari pamuchinjikwa vachiti zvapera. Mwari vakabva vabva ndokutanga kunoshanda pakati pavanhu vasiri vaJudha. Hanzi Jesu pavakafa kudaro, mucheka womumba yaMwari wakabvarwa napakati, kureva kuti ushumiri hwevapiri venguva iyoyo vechiJudha hwanga husina basa, hwanga hwatovharwa, hwatopera. Mwari vachibuda kubva muimba yavo yaiva muJerusarema, murayiro waMozisi uchibva wavharwa. Hanzi ipapo pakaita rima kwenhambo 3 pasi rose. Mwanakomana waMwari ndokubva afa. Mwari vakanga vapedza kushanda pakati pavaJudha panguva iyoyo. Vanga ipapo ndo pakatanga nguva yevatsvene. Saka nguva yevatsvene vanhu yakapiwa vanhu vasiri vaJudha yakatanga ipapo pakapera svondo re60 rakapiwa vaIsraeri, kusvikira pakazotanga svondo re80. Ndoudza vanhu kuti kune vanhu vakawanda vanofunga kuti hazvigoni kuti tizive kuti Jesu vari kudzoka papi pacho. Vanhu inyaya yekuti havasi kunyatsotarira magwaro zvakanaka. Tine nzvimbo dzakawanda mubhaibheri dzinotitaridza kuti nguva iyoyo yekunge Mwari vafuratira vaJudha vachiinda kuvanhu vasiri vaJudha, makore zviuru 2 zvamakore. Uye tine uchapupu hwakawanda huri mushoko raMwari hwakajeka, hwatisingagoni kusanzwisisa. Unotarira uchapupu ihwohwo, ukatarira uchapupu ihwohwo unozoona kuti nguva yatava ino taakumapeto kwezviuru 2 zvamakore izvozvo zvakataurwa, kureva kuti nguva yakapiwa vanhu vasiri vaJudha, nguva yavatsvene yakupera. Deno tanga tiri mugore, ngatiti gore 1120, tingade tiri kuti nguva ichipo, zvinhu zvichiri kure chose. Asi hatisi koko taaku 2025. Kare vanhu vese vaitaura vachiti Jesu vakuuya, vanhu havana shoko remubhaibheri raivatsigira, vanga varingoshandisawo mafungiro avo. Asi isu iko zvinotogona kudaro, nokuti magwaro anototipupurira, anototaridza, nokuti anotiudza kuti Jesu vanga vari kuzofuratira kuzoinda kudenga kwamakore zviuru 2. Mushure mezviuru 2 zvamakore vodzoka.
Saka kunyange zvazvo kwanga kuine vaparidzi vakawanda vanga vachitarisira kuti Jesu vangadero vakauya zana ramakore apfuura, vanhu vavanga vaifanira kungotarira mubhaibheri vangadei vakatoona kuti makore vacho anga asati asvika panguva iyoyo. Asi iko zvino panguva yatiriko zvino makore iwaya asvika. Pandakatanga kudzidzisai zvinhu izvi mugore ra2020 2021 ndakakubvunzai ndikati, kubva zvawakazvarwa une munhu waunoziva here wakagara pasi newe kana kuti akamira mberi kwako akakutaridza marongerwe akaitwa nguva naMwari, achikutaridza makore ese wazvandakakuita kubva pakuvambwa kwenyika kusvikira pakupera kwayo? Une munhu akambogara newe achikutaridza izvozvo here? Sazvinyebera, ingozvibvunze wakagadzikana. Une munamato wakambopinda here wakawana zvichitaurwa zvinhu izvozvo, chiudzwa zvinhu zvakadaro? Hauna. Kana usina kumbowawo sangana nezvinhu zvakadaro, ureva kuti unofanira kubvumawo kuti Mwari vane zvinhu zvavanga vari kuda kutaridza. Mwari vane zvinhu zvavanga vari kuedza kudzidzisa zvakakosha. Saka hazvina kunaka kuti ugoti vamwe vakataura vachiti vakati, unoziva here munhu? Une munhu here wakakuudza zvinhu zvandakakuudza izvi? Hauna. Kureva kuti zvandaikuudza izvi wanga usati wakambozvinzwa, zvanga zviri zvitsva, hazvisi zvinhu zvawakambonzwa kuna vamwe vanhu. Saka haugoni kungoti kune vamwe vakambotaura izvozvo, kune vamwe vanhu vakataura izvozvo asi hapana chakaitika. Aiwa, inini ndakakupa zvitsva, ndakakutaridza makore acho ese, ndikakuradanurira kubva muna Genesi kusvikira muna zvakazarurwa, ndichikuradanurira nokukurongera nokuverengera makore acho. Ndakatoitawo kunyora makore vaya ndichida kuti uende unotsvaka woga uone kuti ndizvo here, kana kuti uone kuti pane paungapokana napo here. Zvinhu zvacho zvichipo, unogona kudzokera kwazviri kunozviona. Enda unodzidza ugodzoka wotaura kana pane paunopokana napo. Ndakakuudzai ipapo ndikati endai munotarira mega, ini ndakupai zvaunokwanisa kushandisa kuti zvingakutungamirai kuti munoongororawo. Tione kuti uchauya nezvimwe zvakowo here, kwete kungotaura uchingoti Jesu asara makore 200 kuti vauye. Wazviwana kupi? Wakuudza kuti makore 200 ndiani? Titaridze pazvakanyorwa mubhaibheri, umbowo hwacho uri kuhwana kupi? Inini ndiri munhu anofarira kudzidza chaizvo. Saka kana ukauya uchindiudza zvinhu zvandanga ndinofara zvokuti ndinotodawo kudzidza. Ndosaka ndichiri kuverenga nazvino, ndosaka ndichiverenga bhaibheri rangu. Bhaibheri harisi gwaro rakanyanya kukura chaizvo chaizvo. Unogona kuriverenga ukatoripedzawo. Saka ndimhaka ndichiramba ndichingoriverenga, ndinoriverenga nokuti ndinoda kudzidza. Saka koshesa zvinhu zvandiri kutaura izvi, zvikoshese. Ishe vakataurira, vakatipa zvinhu zvinotitaridza pachena. Kwanzi kana mukazoona nyangadzi yaitaurwa naDhanieri yamira muimba yaMwari, yamira munzvimbo tsvene, votaura kuti vaya vari muJudhea ngavamanye vachitizira kumakomo. Kumakomo api? Makomo aMoabhu. Ndo kureva kuti vainzi manyai muchitizira kuJordhani, ndo kuMoabhu yekare, nyika yeJordhani yazvino. Pandanga ndichikudzidzisai zvinhu izvozvizvi, ndakaenda nemi zvakazarurwa 12
tikanononga zvimwe chikutaridzai, ndikatora zvimwe muchitsauko chegumi nechimwe chete chikutaridzai zvinhu zvese izvi. Ndakakuverengerai kuna Jeremiya zvekare. Saka Jesu vanotiudza zvikanzi pachava nenhamo huru isina kumboonekwa kubva pakuvambwa kwenyika kusvikira zvino. Dai mazuva iwayo asina kutapudzwa, hapana munhu airarama, asi nokuda kwavakasanangurwa mazuva iwayo achatapudzwa. Achatapudzwa kuitira vaya vakasanangurwa. Vakasanangurwa vacho ndivanani? Vakasanangurwa vari kutaurwa ipapapa ndevaya vachafanira kuzoponeswa pakati pavaJudha. VaJudha vachafanira kuponeswa panguva iyoyo. Nagarega panguva iyi isusu tinenge tatobva panyika kare, tinenge takatobvutwa. Izvi zvose zvinozoitika mushure mokunge tabvutwa. Saka isu tinenge tina Jesu tiri kudenga, tinenge taenda pakurira kwehwamanda, uye hatina papasitorina nguva, tasina kutombopiwa nguva yekuti titombosarisa vamwe. Hapana wataifanira kusarisa. Takayambira munhu wese, hatina wataifanira kuti timbosarisa kana kudii. Deno vaida vaifanira kubatana nesu kugamuchira shoko redu reyambiro, batane pamwe chete nesu. Ngandikutaridzei zvinotaurwa nebhaibheri kuti nzira yoga yokupunyuka njodzi ichava panyika pano ndoyokuenda nevatsvene pavachabvutwa. Ngaitinde kuRuka 21 ndima 34. Kwanzi chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nokuhyisa, kudhakwa nokufunganya kwoupenyu, kuti zuva iroro rirege kukuwirai seri vamusina kuzvitarisira, nokuti richasvika pamusoro pavose vagere panyika. Kwai zuva iri richauya, richangokaruka rauya pane vose vari pano panyika. Zvichangokaruka zvaitika, ngoita somusungo, vasingazivi vakavarairwa, vakarivara. Ndima inotevera. Kwai garai makagadzirira uye munyengetere kuti mugogona kupunyuka pazvose izvo zvava kuda kuitika, uye kuti mugogona kumira pamberi pomwanakomana womunhu. Kwai kuti mugogona kupunyuka zvinhu zvose zvichaitika izvi, mugogona kumira pamberi pomwanakomana womunhu. Kana mukapunyuka njodzi iyi, muchanomira pamberi pomwanakomana womunhu. Kureva ndo mamwe mashoko akataurwa naJesu anotitsanangurira kubvutwa kwavatsvene. Jesu havana pavakataura pamusoro pekubvutwa kwavatsvene, asi
vaingoita zvokutaura nechibhende sepapapa vachiti kwanzi anenge apunyuka uchanomira pamberi pomwanakomana waMwari. Asi mwanakomana waMwari anenge ari kudenga, kureva kuti unomira pamberi pomwanakomana sei? Kureva kuti vari kutaura pamusoro pokubvutwa. Kwanzi mushure mematambudziko iwaya, kwanzi zuva richadzima. Panguva yokutambudzika uku mwanakomana waMwari anenge ari kudenga, saka unonomira pamberi pavo sei? Zviri kutaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene. Kuti upunyuke zvinoreva kuti unofanira kunge usiri panyika pano. Saka kureva kuti pane boka rokutanga richapunyuka, richabvutwa, kwozoita rimwe richabvutwa zvekare, richibvutwa panguva yokutambudzwa iyoyi. Nyatsoteererai zvinhu zvakanyanya kukosha. Iwe hausi kuda kuzenge uri pano panyika panguva yokutambudzwa ikoko. Uri kuda kupunyuka here matambudziko iwaya ugonomira pamberi pomwanakomana waMwari womunhu? Haleluya. Mwari ngavakudzwe saMwari. Titarira patsamba yokutanga kuvaTesaronike chitsauko chokutanga ndima 10. Ndoda kutadzai ndima ndatange pandima yepfumbamwe. Ndoda kuverengera ndima dzinokubetsera kuti unzwise pamusoro pokubvutwa kwavatsvene kwai, nokuti ivo pachavo vanozivisa kuti takagamuchirwa sei navo. Vanotaura kuti makadzokera sei kuna Mwari muchibva kuzvifananidzo, kuti mushumire Mwari mupenyu uye wechokwadi, uye kuti mumirire mwanakomana wake anobva kudenga, uyo waakamutsa kubva kuvakafa, Jesu, anotinunura kubva pakutsamwa kuchauya. Kwai Jesu akatinunura kubva kutsamwa kuchauya. Kutsamwa kuchauya kuri kutaurwa uku ndo kurangwa kuchaitwa vanhu panguva yokutambudzwa iyoyi, kutambudzwa kwenyika iyoyi. Ndo kutsamwa kuchauya kwanotaura, chitaura pamusoro penhamo ichaonekwa pamakore 9 wayo, kunyanya makore 3 nechidimbo okupedzisira acho. Zvakwanzi wakatisungunura, wakatinunura. Hazvina kunzi vachazotisungunura kubva kutsamwa kuchauya. Aiwa, kwai vakatotisungunura kureda hatisi kutozombotsika rutsoka rwedu mumatambudziko iwayo. Saka iwo kana wakaponeswa unotozviziva kuti wakatoponeswa, wakatosungunurwa, hausi kuzopinda munjodzi iyi. Hazvina kunzi uchazosungunurwa sezvinonzi uchapinda mumatambudziko ayo wozonunurwa. Aiwa, hausi kutopinda mazviri. Ndokubvutwa kwavatsvene kuri kutaurwa. Kwai isusu takasungunurwa, pano mutemo unoti isusu, munhu wose akagamuchira Jesu haafaniri kuparadzwa. Mutemo iwoyo wakaiswa naMwari. Munhu wose wakagamuchira Jesu haafaniri kuparadzwa, asi anofanira kuva vano upenyu husingaperi. Endai kune rimwe gwaro zvekare, Isaya ye26 kubva pa20 kubva pa10. Kwai asi vakafa venyu vachararama, miviri yavo ichamuka. Inzwai zviri kutaurwa nemuoni uyu. Kana uchida kuziva pamusoro zvichazoitika
uchida kunzwa kuti sungano yekare inotaura chii pamusoro pezvichazoitika, verenga mashoko aIsaya. Kwaimi mugere muguruva, mukai mupembere. Dova renyu rakaita sedova ramangwanani, nyika ichabudisa vakafa vayo. Chii chaari kumbotaura pamusoro pavo? Ari kuti kwai vakafa venyu vachamuka, vagomuka pamwe chete nomuviri wangu wakafa. Kwai vakafa venyu vachamuka pamwe chete nomuviri wangu wakafa. Rangarirai kuti kwanzi Ishe vachaburuka kubva kudenga nokudanidzira kukuru nenzwi romutumwa mukuru nokurira kwehwamanda, vakafa vagomuka kutanga. Regai muone chimwe chada kuti muone zvekare. Kwai vakafa venyu vachararama, vagomuka pamwe chete nomuviri wangu wakafa. Kwai vachamuka pamwe chete nomuviri wangu wakafa. Muna muvoni uyu Isaya anotaura mashoko anoshamisa, anoshaya kuti ari kutaura. Nyange iye pachake achipedza kutaura anotozvibvunza ega kuti chiko chandataura. Ndosaka uya muranda wamambokadzi wekuEtiopia aibvunza achiverenga Isaya zvikanzi, muvoni uyu ari kutaura pamusoro pake here kana kuti pani? Chiverenga painzi wakakuvadzirwa kudarika kwedu. Kanzi ari kutaura pamusoro pake here kana pamusoro pomumwe munhu? Apa onai zvaari kutaura zvikanzi, vakafa venyu vachamuka, vachararama, vagomuka pamwe chete nomuviri wangu wakafa. Zvatinoona pakumuka kwaJesu. Kwai pavakamuka, vakafa vakawanda vakamuka pamwe chete naye. Kwai imi mugere muguruva, mukai mupemberere, dova renyu rakaita sedova ramangwanani, nyika ichabudisa vakafa vayo. Izvo zvisati zvaitika, Jesu vakafa vasati vamuka naJesu, mabwiro hwanga hwatotsemurwa. Tarirai pandima inotevera. Kwai chiendai vanhu vangu, kwai uyai vanhu vangu, pindai mumakamuri enyu mugopfiga mikova shure kwenyu, muvande kwechinguva kusvikira kutsamwa kwake kwapfuura. Kutsamwa kwake ndo kutsamwa kuchauya kwakuchitaurwa kuya, ndo kurangwa kuchaitwa vanhu kuya, ndo zuva raJehovha, zuva raIshe riri kutaurwa, rinova zuva rokurangwa kwenyika ino. Zuva irori makore 9, zvikuru sei makore 3 okupedzisira acho pane chidimbo. Ari kuti chii? Ari kwanzi chimbouyai mumbovanda, muvhare mikova. Kwai chimbovandai kwechinguva kusvikira hasha dzangu dzapera. Haleluya, haleluya. Izvi zvinoshamisa chose. Ngandikuverengerei ndima inotevera yacho. Kwai tarirai, Jehovha ari kubuda mugaro hwake kuti arange vanhu venyika nokuda kwezvivi zvavo. Kwai ivandai kusvikira hasha dzaMwari dzapera. Votiudza vachiudza kuti kana hasha dzapera, ndima inotevera yacho ndoinoti, kwai nokuti tarirai, Jehovha ari kubuda mugaro. Izvi ndo zvatinoona muna zvakazarurwa 10 kuti mushure mokurangwa ikoko, Jesu vozouya pachavo vachizoranga. Kwai kuti arange vanhu venyika nokuda kwezvivi zvavo, nyika ichafukura ropa rakateurwa pamusoro payo, haichazovanzizve vakaurayiwa vayo.
muna zvakazarurwa tinoudzwa pamusoro pekuti Mwari vacharongera shiri dzedenga mabiko uye dzidye mitumbi yevanhu. Jehovha kwai vachabuda, kwai She vachabuda mugaro hwavo vachiuya kuzoranga vanhu vomene. Handei kuna zvakazarurwa. Haleluya. Zvakazarurwa ye10 kubva pandima ye11 chete. Kwai ndakaona denga razaruka, uye ipapo pamberi pangu pakanga paine bhiza jena. Mutasvi waro anonzi Akatendeka uye Chokwadi, nokururamisira anotonga uye anorwa hondo. Saka kwanzi mutasvi waro uyu ari kuuya kwete kunza rugare, asi kuuya kuzorwa, ari kuuya kuzorwa hondo. Ndozviri kutaurwa muna Isaya 28 ndima 21 chete. Kwanzi nokuti Jehovha ari kubuda mugaro kwavo kuuya kuzoranga. Ndozvatiri kuona muna zvakazarurwa pano. Zvinzi ndakaona rimwe bhiza jena, mutasvi waro kauya kuzoruramisira, achitongayo nokurwa hondo. Meso ake akaita somurazvo womoto, uye pamusoro wake pane korona zhinji. Ane zita rakanyorwa paari risingazivikanwi nomunhu asi naye oga. Akapfeka nguo dzakanyikwa muropa, uye zita rake ndiye Shoko raMwari. Momurangarira here? Iye wakanzi wakanga ari panyika, nyika ikasamuziva. Akauya kuvanhu vake, vanhu vake vakasamugamuchira, asi vose vakamugamuchira wakavapa simba nemvumo yokuti vave vanakomana vaMwari. Tiri kurangarira here mashoko iwayo muna Johani yokutanga. Ngaitierenge ndima ye14 muna zvakazarurwa ndima ye14 chitsauko chokutanga chaJohani. Kwai shoko rakava nyama, rakava munhu wenyama, rikagara pakati pedu. Tikaona kubwinya kwake, kubwinya kwaiye mumwe oga, akabva kuna Baba, azere nenyasha uye nechokwadi. Haleluya. Ndiye watinoona ipapo, zita rake rinonzi Shoko raMwari. Ndewatsanangurwa muna zvakazarurwa. Kwanzi mauto anga ari kudenga akamutevera, akatasva mabhiza machena nenguo chena. Pamuromo make maibuda munondo unopinza, waaishandisa kurova marudzi edzinyika, achivatonga nesimba, chitaridza ukasha hwaMwari Baba. Uye wanga ane zita pachidya chake chakanyorwa anzi Mambo wamadzimambo naIshe wamadzishe. Ndo zvanga zvikutaurwa naIsaya muna Isaya 23 ndima ye21 chete. Kwanzi tarirai, Jehovha vari kubuda mugaro hwavo, vachiuya kuzoranga vanhu vari panyika nokuda kwezvivi zvavo. Isaya 20 nechinomwe ndima yekutanga yacho. Kwanzi musi iwoyo Jehovha vacharanga dhiabhori. Pazuva iroro Jehovha acharanga nomunondo wake, iwo munondo wake mukuru une simba uye unotyisa, Revhiatani, nyoka inokurumidza. Revhiatani uyu ndiye Satani. Vagomutora vagomuvharira muchizarira kwechiuru chemakore. Anomuti kwai ndiRevhiatani, iyo nyoka iya isina kunaka, ndiyo chikara. Zvakazarurwa anomuti chikara. Izvi mashoko makukutu chose.
regai ndikutaridzei dzimwe ndima kuti munzwisise pamusoro pekubvutwa kwavatsvene. Kutanga iyi ndima yatakaverenga nezuro, tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko 15 kubva pandima ya 52. Pakarepo sokubwaira kweziso pahwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira, vakafa vachamutswa mukusaparara, uye tichashandurwa. Ndakatsanangura ipapo kuti kushandurwa uku shoko rokuti kushandurwa rinoturirwa pashoko rechigiriki rokuti alaso, kureva kuti kunongori kushanduka pachimiro sokushandura kwaunoita uchipfeka dzimwe nguo. Saka bhaibheri rinotudza kuti tichabvisa miviri yedu yatinayo topfeka imwe miviri. Isu tinenge tingori ndivo asi tinenge tashanduka muviri. Izvi zvichaitika sepakubwaira kwezuva. Saka kushanduka kuri kutaurwa uku hakusi kushanduka kweunhu, kushanduka kuchimiro chete. Ndikutaridze zvinotaurwa nebhaibheri. Enda kuna vaFiripi 3 kubva pandima ya 20. Kwanza, asi nyika yedu iri kudenga. Haleluya. Kai tiri zvizvagwa zvenyika yekudenga. Kwanza, asi tiri zvizvarwa zvenyika iri kudenga. Tiri zvizvarwa zvenyika iri kudenga, uye tinomirira muponesi anobva ikoko, iye Ishe Jesu muponesi. Haleluya. Uyu ane simba rinomugonesa kuti awise zvinhu zvose pasi pesimba rake, achavandudza miviri yedu yakazvidzika kuti ifanane nomuviri wake wokubwinya. Ndokushandurwa kuti kwanzi miviri yedu ichashandurwa. Ndokushandurwa kuya kwatati alaso tigopfeka imwe miviri mitsva. Saka ari kutotaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene ipapapo. Saka kwanzi muchinguva chidoko sepakubwaira kwezuva ndo patichashanduka nenzira iyoyi. Marekota. Pauro ndiye ari kunyora mashoko aya. Kaiti tarire muna Vakorose 3 ndima 4. Kwai panoonekwa muponesi, iye upenyu hwedu, ipapo nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye, makafanana naye. Kwai paachazoonekwa, nesu tichazoonekwawo takafanana navo. Kureva kuti tichabvutwa kubva pano. Kwai tichazoonekwa tinaye, kureva kuti tinenge tabvutwa kubva pano panyika pano. Saka iyi ndima iyi zvekare iri kutaura pamusoro pekubvutwa kwavatsvene. Kureva kuti magwaro anotaura pamusoro pokubvutwa kwavatsvene kwakawanda. Tichabvutwa kubva pano panyika ino sepakubwaira kweziso paya pacharira hwamanda yokupedzisira. Changobvutwa totobva totoonekwa tava navo, tafanana navo. Haleluya, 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 haleluya. Mwari ngavakudzwe. Chaonekwa takafanana navo. Peter anoti wokudii pamusoro pokubvutwa. Tsamba yake yokutanga chitsauko 5 ndima 4. Kwai uye mufudzi mukuru paachaonekwa, muchapiwa korona yokubwinya, korona yevamwari isingaori. Tiri kupiwa korona tiri kupi? Hatipiwi tiri pano panyika, tinopiwa taamudenga. Peter atokutaurira pamusoro pekubvutwa kwavatsvene apa. Kwai pachaonekwa mufudzi mukuru, isu tichapiwa korona yevamwari isingaori. Haleluya, haleluya. Librakatolimande baradigiza latre.
kana wakabva pano panyika Jesu vasati vauya, kureva kuti hausati wapuwa korona iyoyo. Saka haisi korona ichapiwa uri panyika pano. Taurai zvinotaurwa naPauro, ndokwanzi ndakarwa kurwa kukanaka, ndakaramba ndakashimba naMwari. Zvino pane korona yandimirira yandichapiwa naIshe. Tinozviona mutsamba yokutanga kuna Timoti. Tsamba yokutanga kuna Timoti, chitsauko chechina, ndima yesere. Kwai korona iyi haisi kuzopuwa ini ndoga, ichapuwa vose vanovimba naMwari. Patiri kusangana, hatisi kusangana navo tiri pano panyika, tinosangana munzvimbo yevaMwari mukudenga. Ngaitiinde kutsamba yokutanga kuna Johani, chitsauko chechipiri, ndima ye29. Kwanzi, uye zvino vana vadoko, rambai muri maari, kuitira kuti paanoonekwa nhume dzose dzaponesi dzingotarisira zuva raizoonekwa Jesu. Kwai zvino vana vadoko, rambai muri maari, kuitira kuti paanoonekwa tive nokushinga uye tisinganyadziswi pamberi pake pakuuya kwake. Saka kuonekwa kwaJesu uku kutaurwa uku, kuonekwa kwavachaitwa pakudzoka kwavo, ndo zviri kutaurwa apa. Enda pachitsauko che3, ndima ye2. Kwanzi, vadikanu, zvino tiri vana vaMwari. Aleluya. Malisetora malakosa libranca tilia straka brojilia katremelo straka. Aleluya. Vadikano, zvino tiri vana vaMwari, uye zvatichazova zvichigere kuzikanwa, asi tinoziva kuti paachazoonekwa isu tichafanana naye. Kwanzi, pavachazoonekwa tichapiwa miviri yakafanana neyavo, kuti tichavaona sezvavari. Ndokushandurwa kuchaitwa miviri yedu, ndokubvutwa kwevatsvene kwakutotaurirwa Johani apa. Kwai paachaonekwa isu tichange takafanana navo. Pauro anotitaurira kuti izvi zvichakaruka zvatoitika, zvichaitika sapakubayira kweziso, ndopa tichangosharuka, miviri yedu yobva yatofanana neyaJesu. Haleluya. Kalaseto malagura dilestro marakani lebro katraka payosea. Zvinoshamisa chose. Oh, haleluya. Zvigadzirire, Jesu ari kudzoka zvekare. Ari kudzoka zvekare. Nona, ini ndanga ndichisiyambira vanhu pamusoro pokudzoka kwaIshe kwemakore akawanda. Hazvi zvinhu zvandaironga kuti nhasi toda kuparidzira vanhu pamusoro pokudzoka kwaIshe, asi ndaingoti ndamira pamberi pavanhu, Ishe woisa mashoko iwawo muromo mangu, ndototanga kuyambira vanhu pamusoro pokudzoka kwaIshe. Ndaigona kunge tiri pavhu serere, ndotoona ndakutotaura kwavari pamusoro pokudzoka kwaIshe. Kazhinji ndaiwanzozvibvunza ndichiti, sei ndichingotaura pamusoro pokudzoka kwaIshe? Handizvo zvandaunganidzira vanhu, asi mweya wangu ndainzwa kumanikidzwa kuti nditaure zvinhu izvozvo. Hazvi zvinhu zvandaitobva ndakatonyora pasi ndichindoda kunozvitaura, kwete. Dzimwe nguva ndaigona kutanga kuimba, ndichiimba pamusoro pokudzoka kwaIshe. Asi ndainzwisisa kushanda kunoita Mweya Mutsvene, ndaiziva kuti Mweya Mutsvene ndo vanga vari kunditungamirira kuti nditaure mashoko iwayo.
bhaibheri rinotaura chiti varume vanoera vaitumwa naMwari vaitaura sokutungamirirwa kwavaitwa naMwari. Saka nyaya yakaisiri haina ngobvira paCovid chete. Aiwa, Mweya Mutsvene ndo vanga vari kunditunzva vachindituma kuti nditaure kwamuri pamusoro pekudzoka kwaIshe. Ndana makore ndichitaura kudai, Ishe vari kudzoka, Ishe vari kudzoka. Haleluya. Patichatanga kunamata chinguva chishoma shoma chiri kuuya, da kuti utaure kuna Ishe pachako, chivakumbira kuti vakubatsire kugadzirira kudzoka kwavo. Ndo rimwe remabasa Mweya Mutsvene vakauya kuzoita, vakauya kuzotibatsira kuti tigadzirire kudzoka kwaIshe. Haugoni kugadzirira kudzoka kwaIshe usingabatsirwi naMweya Mutsvene. Ungaziva sei kuti wogadzirira wakadii, wotangira papi kana ivo vasiri kubatsira? Unofanira kubatsirwa navo. Ndingakutaridze chimwe chinhu chiri mubhaibheri. Ndai kuna Jemusi, Jemusi yeshanu, uverengerei kubva pandima yechinomwe. Zvino hama dzangu, ivai nemwoyo murefu kusvikira pakuuya kwaShe. Tarirai mamiriro anoita murimi kuti aone chibereko chinokosha chenyika, uye kuti anoita mwoyo murefu sei pakumirira kwake mvura yomunakamwe nemvura yemasutsa. Chibereko chakanaka chiri kutaurwa apa ndo sangano revatsvene. Tarirai pandima yesere, kwai nemiwo ivai nomwoyo murefu uye mumirire nesimba, nokuti kuuya kwaShe kwava pedyo. Endai kuna Hosea yetanhatu, ndima yetatu. Kwai ngatimuzivei Jehovha, ngatishingaire kumuziva zvirokwazvo. Sokubuda kwezuva achaonekwa, achauya kwatiri semvura yomuchando, semvura yebumharutsva inodiridza nyika. Ndo zvimwe chete zvangachitaurwa naJemusi izvi. Jemusi wati ivai nomwoyo murefu. Tarirai zvinoita murimi, unomirira chibereko chakakosha chenyika, anomirira kusvikira mvura yomunakamwe neyemasutsa yanaya. Mvura yomunakamwe inotanga kunaya ndo yokudzvarisa, yemasutsa yokupedzisira iyi ndo yekukohwesa. Sakwanzi Mwari vakava nemwoyo murefu, vakamirira mvura yokudzvara, vozomirira zvekare. Murimi unomirira mvura yokudzvara, wozomirira mvura yokukohwa nayo. Atitaurira kuti ari kutaridza kuti mvura yokudzvarisa yakanaya pakatanga sangano revatsvene, paya pakauya Mweya Mutsvene. Mvura yokukohwa nayo ndo iri kunaya iko zvino, ndo iri kunaya pasi rose iko zvino. Nguva yekukohwa yatiri ino, nguva yekukohwa yatiri kuwana iko zvino. Ndikuverengerei zvekare mashoko ataverenga muna Hosea, tikuverengerai mune rimwe bhaibheri, Hosea yetanhatu, ndima yetatu. Ngaititarire ndima iyoyo tichiverenga mune rimwe bhaibheri.
kwai vachatimutsa mushure mazuva maviri. Pazuva retatu vachatimutsa tigorarama pamberi pake. Tichaziva uye tichavatevera kuti tizive Ishe. Buda kwavo kwakagadzirwa sechiedza chamangwanani, uye vachauya kwatiri semvura yokutanga neyekupedzisira inonaya panyika. Vachauya kwatiri panyika semvura yokutanga neyekupedzisira. Haleluya. Enda kuna Zakaria chitsauko chegumi ndima yekutanga. Kumbirai kuna Jehovha mvura yomunakamwe. Kwai kumbirai Jehovha mvura yomunakamwe. Kwai Jehovha ndiye anogadzira makore duti anonayisa mvura kuvanhu, uye anopa zvirimwa zveminda kuno mumwe nomumwe. Unofanira kuzwisisa kuti kuIsraeri mvura yekupedzisira yanga iri ipi, uye kuti kusangano ravatsvene mvura yekupedzisira ndeipi. Tosanda kuverengera ndima dzose idzi. Iko zvino tiri kutendeusa vanhu kwose kwose. Nokuti anoti ndichadurura mweya wangu panyama yose. Chadurura mweya wangu kubundo rimwe nerimwe riri mubani. Zvino bani iri munda uyu chii? Munda uyu inyika yose, kwete Israeri chete. Mumufananidzo yakapiwa naJesu, Jesu vakatitaurira vakati munda inyika yose. Saka panotaurwa pamusoro pokudururwa kwamweya mutsvene, tinonzi kwai mweya mutsvene vachadururwa panyama yose, kwete vaIsraeri chete, nyama yose. Saka nokuda kwaizvozvo tinoparidza kuvanhu vose mweya uyu wakadururwa pavanhu vose, panyama yose, mweya wechokwadi. Saka chokwadi ndo chiri kukurumbira munguva ino, muzuva rino. Nhema dziri kutaurwa nevaya vane utsinye, haugoni kubudirira, haugoni kukurumbira. Ndosaka tiri kuparadza mabasa avo ose, nokuti tinotungamirirwa nesimba ramweya mutsvene. Rino ndogore racho ratiri kuparidza ruponeso rwaJesu pasi rose seuchapupu kunyika dzose, mumarudzi ose. Tiri kuzviita izvozvo, tapedza kuparidza saizvo tinenge taakuti chiuyai henyu, chidzokai henyu. Kana tikazowedzerwawo imwe nguva hatinetseki, nokuda kwaizvo tinenge tapedza basa, tinenge tamirira kuti chiuyai zvenyu. Teta kutaura saPauro tichiti hapachisina kumwe kwokuparidza, takapedza kwose. Oti ko nhaye mufudzi kwakadii ikoko? Unzi matunhu ose takaparidza. Wotaura kumufudzi ari uko, noparidza ari uko, woti kuno takatsvaira, takazunza. Kwose kwaunenge uchienda unenge uchiwana ruponeso, shoko roruponeso richikurumbira, richipararira kwose kwose. Chinhu chikuru ichi, hachina manzvengero.
Haleluya. Ishe ngavakudzwe. Namata mweya mutsvene iko zvino, namata mweya mutsvene iko zvino. Haleluya. Uchinamata kuti Ishe vakubatsire kugadzirira kudzoka kwavo, ngavakubatsire kugadzirira mwoyo wako, pfungwa dzako, mwoyo wako nomweya wako. Haleluya. Malepeta karamasi yaragoshya. Malepeta. Mwari ngavakubetsere kuti ugone kugadzirira kudzoka kwavo. Malisatrama. Vari kudzoka nokukasira. Vari kudzoka nokukasira. Balakosa listraka brugare. Balakosa. La trachea balakosa